Atasvika kumba ndikaona adzimai angu aibuda kamba pangu pakati pakasanguso asaibuda neimwe direction asi ndaona chibva mvura ikoko nanokuti anditambidzeyo tambidzeyo foni yangu yaita sei yapera moto kanzi aiwa foni yangu hazikupa vanenda pakakoma ipapo network naubata ngaona achikwidza pamaraundi miri autokwidza wakapinda message adzimai angu ndobva watera chimhanya phone number ndakadziona dzanziri dzangu asi line ndeitori tsvaga raini renyu rakapinza mameseji yokuti mukadzi womunhu ndinosvira here nhasi kunova kupara mhosva zvinokununura here asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody kwakutera nomukadzi wako ndiana tonga ndeyekupesera here claimi kuti ndoda kuti ndibhadhara chikomba chemudzimai wangu kwade nitaura mandation rakapera taurisa toda kunzwa musi wemandation rakapera ndinoshanda kumironzi kumakomo ndisvika pamba zimwe ndiromborara kumakomo saka musi wendikana tsano wangu ndasvika pamba ndaona madzimai angu mangwana chekuseni ndobva tabuda ndobva tadzokera kubasa saka ndikazodzokera murodhi natsano tadzoka murodhi kana tsano tidzokei kumba kwanga ari mapasti 1 atasvika kumba ndikaona adzimai angu aibuda kamba pangu pakati pakasanguso asaibuda neimwe direction asi ndaona chibva nochera mvura ikoko asvika tikati ako muri kubva ku ndandibva nochera mvura tikati alright nanokuti anditambidzeyo foni yangu yaita sei yapera moto kanzi aiwa foni yangu hazikupa tikati aiwa nditambidzeyo kafoni zvikanatsana aikuvapeiko pane nyaya kwadabasa raita ndoda kufonera vanhu vokubasa kwavo kanzi alright kandingoapa bva ndipa foni nandaenda pambangu panokakomoso vanenda pakakoma ipapo network naubata ngaona achikwidza pamaraundi miri autokwidza wakapinda message adzimai angu ndobva watera chimhanya vakutotanga kutobvuta foni yeyi kudzamara wandiruma wabva wandiruma futi panapa zvanzi kunatsanangoma akuita zvekurumana sei hanzi aiwa ndawandipe foni yangu akikirikiki sana wabva wataiwa ndipei foni iyoyo abva watohwa foni anatsano zvikanzimisano ndipe yenyu imi ndipe yenyu atambidza mafoni ayo zvikanzi atsano handita tabuda pamba takuenda panetwork mameseji abva atanga kupinda ari muchameseji mameseji ndeachitova verenga tinzwe mameseji naye mukomana apa uripi kana wasvika right ndikafuna kuti kanondinetsa kaita kadiki kana wasvika enda pane network ndikuudzei zvandiri kuda ndiwachita ndii kana ukatadza atangira panapa kanzi apa uripi apa ndiri kubasa ndinoya kuma7 kana ndauya yakuda kuverenga onege ndipesera iyo ndikauya ndinosvira here uri kupi ndiri kubasa ndinoya kuma7 ndikauya ndinosvira here ndo mameseji arimo aya pamusoro ichangamiri chokwadi patakadaidzwa kuvillage tichakadaidzwa mameseji phone number ndakadziona dzanziri dzangu asi line ndeitori tsvaga line yo rakarasika saka line yo ndeitori tsvaga namba idzodzi akatombori try musi wa18 April ikatomboringa asi harina kuda iyo
ndashaimbwa yakuchimbwa mupengo iri kungofamba nonyika yaakubhindura yoruma munhu haina kana kubayiwa majekiseni ndiri kuenda kubhindura bva ndaiona kuti ndio imbwa yangu yandikutsvaka yakaruma munhu nezvino ndioruma mukutoda iwe handina mhosva here ndinenge nemhosva raini renyu rakapinza mameseji ekuti mukadzi womunhu ndinosvira here nhasi kunova kupara mhosva zvinokununura here zvinokwanisa nokuti inini laini ndanchitoritsvaga ende nditoinombowo kutoti laini ndeitota so rakarasika mameseji ndakatoaona zvishwa patakambodedzwa village kwasabhuku vakanitaurirawo zvimwe chete izvozvo vachitaura kuti vakapai muenzaniso wemaorenji kuti ngatiti mochad muri kubiwa maorenji chichi handiti mozowanikwa muine chitupa chine zita rako tinoti chii ndikati aswa munongotongananga chi munhu wacho motongonanga munhu che ane chitupa chaonekwa ipapo tomboti muenzaniso wasabhuku wakakuisai mhosva here kana kuti wakakuburitsai munyaya hai ndakatoona kuti ndaitoiswa mhosva kana nanhasi kana tichida kubatirana zvakanaka tomuonedeya ufanira kurebesa ndikuona moyo kungofanira kungoteta kuna mambo mambo vanokurerutsira kana kukumbira urebesa nokuti ungatsvage point neipi neipi mubvunzo wasabhuku uchitawo maorenji wakatodisa munyaya riro sabhuku hai chokwadi palaini ndiri kubvuma pane mhosva ipapo regai nditaure ndichiti anati zvirako vari kupiwa kamusekesa imbwa yanyadzisa tenzi maproblems ese amuri kuita ndimi muri kugadzira ukoona uyo wakagara nayo ndibaba wangu wakagara nayo pandoda kuti baba wangu akuudze seshamwari yako munotamba mesi kuti shamwari musarerere vana pachinena zvamunoita izvi mukurarama makaroorana achisevere nhasi iri raarombe nokuti kwanwa museni Itonyaya mabasi tuovu. Zimupisa panike kasi tuovu.